Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nemamwe messages. Please check out application yedu iya trends. Keep on supporting the application so that it can grow. Ndichange ndichizoposta zvekare mamwe episodes ikoko, so please support us. Regedzai tibva tapinda muma messages edu yatatsuka takakubatsirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Ndoda kukuudzaiwo zvakaitika apo pandakambororwa nemukomana uyo ainge aine 20 years. Izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri ne 35 years, apo pandakasangana naye tikagara tose takatombochovha. Ndikaronga nehama dzangu, hanzvadzi dzangu, kuti taifanira kuti tinge tichidya mari because ainge ava nekamari kake kaainge ainako. Saka aigara achiti iye ainge asingade kuti ange achindiroora because ndainge ndiri mukuru kwaari uye zvekare ndainge ndisingakwanise kuti ndinge ndichizomupa mwana. Saka akabva achizoti kwandiri zviri nani kuti ndinge ndichitsvaka umwe mukadzi wandinoroora, but nenyaya yekuti ndinokuda tongoramba takagara tose. Ndikabva ndati saka inini ndini wekungoshandisiwa vamwe vachiroorwa. Ndakaronga nehanzvadzi dzangu ndikatanga kunetsa. Saka ndainge ndagara ndiine twumushonga utwo twandainge ndakatomushandisira nechekare. Ndaingoti kana ndikangobva paari ainzwa kutsva, kurwadziwa, kuti mukadzi wangu aenda kupi. Mishonga iyi ndakaipiwa nevamwe koko vekumaraini ekwedu. Ndakangouya nemadota acho iwawo ndikamakanda mutii pose pandaimubikira tii. Apa ainge asingafarire kunwa tea, but ndaitomumanikidza especially pama weekends kuti inwa tea. Aiti kana akaramba ndobva ndagumbuka. Saka ainge atova munhu ainge akatodyiswa uye zvekare ainge akatoperera pandiri too bad. Saka pandakazodzokera kumusha ndakaba t-shirt yake ndokubva ndaenda nayo. Mushure mekunge ndaba t-shirt yake ndaenda nayo kuZimbabwe, ndakadzokera kwavari gogo ava vakanditi tinge ndichienda musango. Vanditi ndinge ndichienda musango vakabva vati unofanira kuti unge uchizozvibatsira. Paya paunenge wapedza kuzvibatsira unofanira kuti unge uchizoshandisa t-shirt iyoyo kuzvipukuta after wapedza kuita poop. Ndikaita saizvozvo zvandainge ndaudzwa nagogo. T-shirt iyi vakanditi unofanira kuti unge uchizodzokera nayo kuSouth Africa yakadaro. Ndakati ndiri mubhazi vanhu vaingoti pane chinhu chiri kunhuhwa, pane chinhu chiri kunhuhwa. Izvo yainge iri t-shirt yangu iyo yandainge ndiinayo, ndiyo yainge ichinhuhwa. Taurika ungataura anything kuti ini ndine t-shirt iri kunhuhwa. Ndakangoramba ndakati zii mwiro kunyarara nekuti zvainge zvisingatotauriki zvachose. Ndakazoti ndasvika ndopa ndakabva ndachizorara ndakaiisa pasi pemubhedha. Ndakatongosvika nekutongotanga kungopopota kuti uri munhu akaita sei, mumba hauna kumbotsvaira, taraone kuti mumba mune tsvina yakaita sei, apa muri kunhuhwa, chiko chiri kumbonhuhwa. Ndainge ndichivharavhara. Yainge iri t-shirt iyo yandainge ndakashandisa pandakaita poop ndichiri kuZimbabwe. Saka akabva achizotanga kundida too bad. Pandakaona kuti munhu ainge anyatsokunyura murudo, ndopandakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achizondiroora. Akabva achizondiroora mukomanashi, but mari takatongodya zvedu inini nehanzvadzi dzangu because ndakati kumusha, kuti tiende kumusha wena kure. Zvatava kutoita panapa ndezvekuti tava kutongozviitira munomu, ngatizviitire muno then tozoenda hedu kumusha. Saka akabva ati alright, hapana problem, tongozviitira muno muSouth Africa. Mari yakabviswapo yaitosvika kuma 28. Tikabva tagoverana inini nehanzvadzi dzangu. After 2 days ndikabva ndamutiza ndikadzokera kumusha ndiine mari yangu ndikatonotanga project rangu. Ndo zvandakaitawo izvo mukomanashi apo pandakaroorwa nemukomana uyo vandakashandisira mishonga. Zviriko futi mukoma, inini vangu vana vakomana ndakatovadyisawo mushonga wekuti kana akazodyiswa nemukadzi wake mushonga iwoyo anongourutsa same time kana kungotanga kurwara
iyi because anokwanisa kuzosangana nenhubu yemukadzi, mwana wako ozototadza kutokuchengeta, ava kungochengetana nemukadzi. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndodawo kungoziva kuti mhuri yeZimbabwe ichati kudii. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, zvamakaita vahanzvadzi zvakashata, asi let us try to speak with her in the comment section. Hanzi ndainge ndagara ndichingomushandisira mishonga. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininowo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo kuti pandakauyawo kuno kuSouth Africa for the first time, ndakatanga kugara nefriend yangu. Friend yangu uyu aita zvekutengesa muviri wake, ndikazotangawo kutengesa muviri wangu. Saka nefriend yangu taiva vanhu vekuti taiwirirana too bad. Akabva achizondiudza kuti even though ainge achiita zvekutengesa muviri wake, but chainge chichimupa mari chainge chiri chibereko chake. Handina kukwanisa kunzwisisa ipapo paakati chibereko changu ndo chinondipa mari even though ndichiita zvekutengesa muviri wangu. Saka nekufamba kwenguva tichitaura ndopaakazondiudza kuti ainge akatengesa chibereko chake. Mushure mekunge atengesa chibereko ndokubva apiwa ruva. Apa ainge achitondiratidza ruva rainge riri padressing table, akabva anditi ruva iri ndo chibereko changu chandakapiwa back, ende ruva iri rinopota richindipa mari. But akabva ati zvinhu izvi zvine high risk. Ndikabva ndati high risk like how? Akabva anditi zvine risk nekuda kwekuti zvinokwanisa kana kungopanduka, ende kana kuri kunzi ruva iri rikapanduka rinenge rava kutoda ropa. Ndikabva ndati saka unoita sei kana kuri kunzi ruva rinenge rava kuda ropa? Akabva anditi ruva iri rinopota richishanduka kuita nyoka. Kana rashanduka kuita nyoka rinomuita murume, but anofanira kutoti ange achizotoripa mvumiro rekuti nyoka iyi inge ichizoenda kunoruma uyo munhu wa inenge ichida kuruma, kuti inge ichizonwa ropa rake kana afa. Saka iye ainge achiti ainge apedza hama dzake, even though ainge andiudza zvose izvozvo mukoma, asi zvivindi zvandakaita kana ndega zvakatondishamisa kuti ya zvivindi zvangu zvakanyanyisa. Ndokubva ndachizoenda naye ndikabva ndanotengesawo chibereko. Ndine ruva rangu iro randakapiwa. Saka ruva iri ndakatanga ndicharidira mvura, raiti kana raneta nekunwa mvura rairutsa. Kana kuri kunzi ndikadira mukaka rinenge ronwirira mukaka uya. Kana raneta zvekare rotanga kurutsa mukaka wacho iwoyo, kudzamara rava kuzoda ropa. Saka ndakabva ndanzi munhu ainge ari pedosa nemoyo wangu, ainge ari mwana wangu firstborn yangu, ndiye wandaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa. Ndakabva ndachekeresa mwana wangu, kunyangwe ndakachema parufu rwemwana wangu, ndakachema zvisingaiti, but nyaya yainge iripo yainge ingori yekuti ndainge ndichingochema hangu mahara, but chokwadi chainge chiri chekuti ndini ndainge ndazviurayira mwana wangu. Saka ndakabva ndachizotanga kuita mari yekutanga yandakangoonawo mukomana mumba mandainge ndava kugara, because ndainge ndava kugara in my own apartment. Ndakanonga 13,000 per floor. Ndikafonera friend yangu akabva anditi zvatotanga wapinda mumari sha. Ndo zvandainge ndava kungoita kungononga mari ma 300 ma 500. Apa ndinenge ndichinonga mari mumba, uchiunganidza mari iyoyo inosvika kuma 20,000. Ndikatenga motikari ndikaenda kumusha ndikanovakisa. Saka inini handichada zvinhu izvi, but friend yangu ava kundiudza kuti ngazviite kuti unge uchirirasa ruva iri, nekuti paunotengesa chibereko chako unotengesa zvekare nesoul yako kuna Satani. Kana kuri kunzi ukazoti ruva iri ngariparadzwe, kuparadzwa kunoitwa ruva ndo kuparadziwawo kunozoitwa upenyu hwako. Ndo nyaya yandiunza pano vedare. Ndikudawo kuti muri yeZimbabwe munge muchindibatsira. Kana kuine maprofita vanoda mari vanoti vanozvigona,
please you can come kuna mukomana chimovapa mafone numbers. I am willing. Mari iripo yekuti ndinokwanisa kubhadhara, but ndinoda munhu uyo anenge achiziva zvaanenge achiita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu ruregerero vedare kana kuri kunzi ndavakanganisa zvandava kuita. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamwe sekuru avo vanozviti ing'anga. Ndangoti ndinge ndichingosharewo nemi. If I'm wrong by sharing, you can tell me in the comment section. Hanzi hello Nash, zviri sei, unokwanisa kumbondipawo here platform yekuti ndinge ndichimbotaura nyaya yangu. Ininiwo ndiri murume, ndine makore 53 years ekuberekwa. Ndiri ng'anga, ndakatanga kuita zvekung'anga kubva ndichiri mwana mudiki. Ndaifamba nagogo vangu vachindidzidzisa kuchera mishonga musango. Kubvawo ipapo ndo dzimu parakazosvika pandiri rikabva rachizotaura riri dzimu ratateguru. Saka isusu dzinza redu rakabva kuMozambique. Then vanasekuru vedu vainge vava kugara maMutare. Vakauya iri nguva yehondo vaishandira varungu semakuku nemagarden boy. Havana kuzombodzokera kuMozambique, but mukukurawo kwedu takabva tachizotangawo kuenda tichinoshanyira hama dzedu. Saka dzimu iri parakasvika rainge riri dzimu revamwe sekuru avo vakafira kuMozambique. Sekuru ava vainge vari ng'anga yaitozivikanwa kugorongoza. Basa ravo ravainge vachiita vaita zvekurombesa. Vainge vasingarapi kana kuita sei. Chavo chavainge vachiita kwainge kuri kungokuvadza, kuita mhiko dziedza dzinokuvadza, kugadzira mheni kana kurovesa vanhu nezvishiri nezvidhoma. Ndo basa ravo ravaigona iroro. Saka pavakaburuka pandiri vachinogara pamutumbi uyu, vakabva vati vainge vachida kuenderera nebasa ravo because vainge vakadzoswa kubva kunzvimbo kwavainge vakaenda vachinzi dzokera unogara pamuzukuru wako nekuti basa rako hauna kuripedza. Saka ndakabva ndachizotanga kurota, uye zvekare ndakatoenda kuMozambique ndikaenda ndikanotora tsvimbo mubako umo mavakasiya vakaiviga. Vakabva vati kuhama dzavo, uyo anenge azogarwa nemhepo yangu kana kuri kunzi ndinenge ndafa, unongomubvunza kuti tsvimbo iripi, nekuti tsvimbo iyoyo havana munhu wavainge vakazivisa kuti tsvimbo yangu ndakaiviga mubako ripi. Mukoma ndakafamba ndiri ndega musango umo mainge mutori nezvikara, ndikatosangana neshumba dzainge dzakagara kuda dzaitosvika kuma 20 something dzakagara pasi pemumvuri wemuti. Shumba idzi dzakangonditarisa dzikatongo ignore. Ndikafamba kwema-hours akawanda kusvika ndichizonokwidza rimwe gomo umo mandakaona mbada yainge itori nevana vayo, asi haina zvayakandiita. Ndikatowana tsvimbo yasekuru vangu ndikaitora ndikadzika mugomo, ndokubva ndatodzokera kumba. Even though kwainge kuri kure kwandakaenda kwekutoti kwainge kuchitoda motikari, asi ndakafamba nezuva rimwe chete. Ndakasimuka pamba kuma 5 am, kuma 3 ndainge ndatodzoka, pano pekuti vanhu vazhinji vakashamisika because painge paitova nemufambo zvekuti kana kuri kunzi wafamba netsoka normal, hanzi waifana kutofamba about 2 days kubva kuvillage ikoko kuenda kwacho uko kwainge kwakasiiwa tsvimbo nasekuru. Saka vanhu pavakangondoona ndichisvika vakabva vatotanga kutopembera because tsvimbo iyi yainge ichitozivikanwa nedunhu rose, ndo tsvimbo yavaishandisa iyoyo pakunorombesa. Saka ndakabva ndachizodzoka nehama dzangu kwaMutare, ndikabva ndachizotanga kuita matare angu. Takazobva maMutare tikabva tachizotanga kugara kwaHonde, uko kwandainge ndawana mudzimai wangu kwandakazovakira, ndichingoramba ndichingoita zvekungorombesa. Saka ndichiuya panapa handizivi kana muchende pamvumiro yekuti ndinge ndichimborombesa 2 3 vange vachizodzoka kwamuri kuti vange vachikuudzai kuti basa rangu ndinoribata kusvika palevel ripi. Ini handiti zvefake. Kana ukauya mudare mangu haubudi usina kuromba, nekuti zvandinokuratidza chete zvinotokupa zvivindi kuti unge uchizoromba. Handirombesi pamafoni, inini ndinoda physical. Ndakatarisana nemunhu ndichimuudza, iye achinyora
pasi. Uchingosvika mudare mangu nditori nemabhuku angu andinotengesa, ndinotokudza kutoti tenga bhuku nepeni unge uchinyora zvose izvo zvandichazokuudza. Kana ndikakuti chakati, kana ukasachiita chinhu ichocho, ziva kuti unenge watoputsa mhiko dzako. Asi hakuna mhiko dzinoputswa dzikasagadziriswa. Mhiko dzose dzinoputswa asi dzinokwanisa kuzogadziriswa zvadzo. Ndiyo nyaya yandiunza pano. Ndoda kungoti ndinotenda nekundipa mukana wekuti ndige ndichikuudzaiwo kwazvakatangira, uye zvekare nekundipa mukana wekuti ndige ndichizowanawo vaviri kana kuti vatatu vandinororombesa vange vachizoya vachizokuudzai kuti aiwa takabvako kwaHonde kwasekuru, aiwa tiri kufara, mari tava nayo. Ini ndakanzi nasekuru vangu, ivo vakatopiwa vision naMwari kuti vanhu vari kutambudzika pasi pezuva, ini ndakupa masimba ekuti unge uchizogadzira mari, nekuti munhu wose paanozvarwa ane mari yake iyo yaanopiwa. Mari iyi inenge iri kunyika dzimu, asi mari iyi kuti inge ichizodzika ichibva kunyika dzimu zvinotoda kutoti pange pachitoitwa zvinoitwa kuitira kuti mari iyoyo inge ichizodzika ichibva kunyika dzimu. Saka inotodzikiswa kunyanya neropa ndo rinokasika. Saka izvo zvinozoda tava matare, tava kuonesana zvichienderanawo nekuti munhu wacho anenge achida zvipi, but hapana mari inobva kunyika dzimu pasina ropa rinenge rashandisiwa. Handiti munhu paanozvarwa rinotanga riri ropa nhaika. Saka kuti zvinge zvichizonzi waita mari, panotodiwa ropa. Vazukuru vangu, ndinofara chaizvo kana kuri kunzi mukazoverenga meseji yangu, ndichange ndichizoteerera ndichifara, ndichiteverawo, ndichiona kuti vanhu vanoti kudii. Dai zvaitendedzwa angu mafone numbers maingomaisa pascreen kuitira kuti muri yose inge ichizongonzwa nyaya yangu, uye zvekare vange vachizotaura neni kune avo vanenge vachida. Yo, muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo vari kuti vari kwaHonde. Hanzi ini basa rangu randinongoita ndere kungorombesa, vanongorombesa chete, havana zvimwe zvavanoita. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ini ndouya pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai. Ini ndiri kugarawo kunoku kumhiri kwemakungwa. Ndatova ne3 years kubva zvandakauya kunoku as a caregiver. Handizivi kuti ishavi renhamo here randibata ende rakatondigara mukoma zvekuti ndinokwanisa kutozvikanganisira upenyu hwangu. Ndava kubira maclients, ndikushaya kuti zviri kubva pai. Ndakatanga ndichaba mafoni, at least mafoni vanhu vanokwanisa kuti ya mafoni zvinonzwisisika, but pakuzobawo shuga here akomana, kuba shuga, makaroni, maspaghetti, handizivi kuti zviri kubva kupi. Kunamata ndinonamata, asi zvakangotanga apo pandakambodzokera kuZimbabwe, apo murume wangu paainge asati auya kuno kumhiri kwemakungwa. Saka taiti after 6 months ndaidzokera kuAfrica kuti ndige ndichinoona murume wangu. Pandakadzoka mukoma ndainge ndakabatwa nerimwe zibayo, ndopa zvakangotangira ipapo. Ndikabva ndangoba imwe iPhone imwe client, ndikaba zvekare imwe iPhone kune imwe client muZimbabwe, ndikamubira maSamsung ake mukoma. Mafoni awa ndichinomatengesera mamwe maPakistan, vava kutondiziva. Iko zvino zvatova serious. Apa vana vangu vava kuno kune murume. Ndakabva mukuba shuga mukoma nashe zvekuti kana ndikazobatwa handisi ndichazokanganisira vamwe vose here. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi zvakangotangira apo pavakabva kuZimbabwe. Hanzi ndainge ndakabatwa kumusana nechimwe chinhu chainge chakandibata kubva ndiri kuZimbabwe kuzosvika ndauya kunoku ikoko kwavari kumhiri kwemakungwa. Hanzi vaingonzwa kuti vainge vaine ruoko rwainge rwakavabata. Kubva ipapo hanzi vava kungoba non-stop, vanobira maclients avo non-stop. Saka vari kutya kuti kana vakabatwa vanokwanisa kuzosungwa. Vari kuti please ndinamatireiwo, hanzi ndinongogara ndichitsanya asi hazvisi kuda kupera.
yo zvakangooma hazvo, shavire nhamo.